Musi wa 10 tabva pano musi wa 10 kuma tikanonoka kusumuka kuti tiende kugadzirira wawa ukanga wakwana mazuva ayahwene tikazosumuka kuma 99 wokutanga wakasvika kuma 99 masvikiro isu tikazoteverawo tikasvika kuma 11 11 saka tasvikako tikagara chinguva tiriko tagara chinguva huri usiku kuma 2 o'clock masvikiro akabva wasvika manasekuru nana mbuya panga pana ana mbuya amari pana sekuru kanozvara saka tikatanga kukurukura vachitiudza maitiro nyaya yekuti vanogeza sei dziva ravo kuti richenurwe paropa rikadeuka imomo saka wakataura vakataura kuti haa isisu tagadzira kudhara vane magadziriro yavanoita yasingaoniwe nesu kuti tizoona kuti zvinoita sei saka wagadzira pachena kusvikira kuma44 vakatanga kutsanangura nhoroondo dzomafambiro avakaita ambuya kubva kwawaibva Vaitaura kuti tikauya tina Kotswa, tina Nedondo naSangonya newamwe wavo wakanga wanawo saka wainge wachindotaurawo ngano dzavo dzakudhara vakati tikauya pasi pachiri kudi matombo yachikapfawa yokuti tikagarira dombo so unotoona kuti ndopanga pakagara munhu tikatsika tsoka titoona kuti ndotsoka dzomunhu idzi saka kusvikira iye zvino Wana wemazuva ano hamuchaziva kuti wabereki wakakuberekai hawazivi Mwari, imimi ndimi munoziva Mwari, asi maakuwanza kuda kumhanyira kuita anana tsikamutanda okunyepedzera kuti tiri anana tsikamutanda muchitora zvimwe zvinhu muchikwatika muchimhanya muchiti ichi ndachidzura icho zvisiri izvo. Kare kwaiwa nomaporofita wanga wasiri maporofita tawaiti wafembere vanana sekuru Chaminuka nana nana mbuya Nhingika Kaguvi na mbuya Kaguvi wanga asiri wafembere zvavo wanga wari masvikiro yakanyatsozara saka tabva ipapo vakataura kuti munoziva kuno kuchenjera kusingabatsire kwokuti iwewe unoziva kuti kwafiwa iwe woenda kogara kumwe kusaidi kunge uri kutsvaga zvimwe zvinhu saka tichikudainza hauuyi tokudainza hauuyi wozoti takusvika pakuchenura nzvimbo yedu wakutanga kunge unouya isisu tikapedza kudhara pataitaura paye mazuva ataitaura tikapedza iye zvino hatichisiri panyaya yokuchenura yokunengeka yokutaura nyaya dzataitaura saka vanhu ndopavakatanga kwanga kwatochena kwakuenda kuma 55 vamwe vanhu ndopavakatanga kunge vanotaura kuti haa sekuru matadza kudenga ukanzi aiwa ini ndikuona zvandiri kuona imimi kana musiri kuona muri vana vadiki saka ndati inini handina kuwira ropa panapa Ndauyira kochenura kuti zvinhu zvinake. Zvoropa aa saka ndizvo zvandiri kuchenura. Tinoda kuti mubve pano pasina ropa mudzoke kumba kwenyu pasina ropa saka ndozvandiri kuda. Ukanzi haa dai matsanangura muchititsanangurira kuti Shemu auya pano motiudza kuti Shemu muchimubvunza kuti ko Shemu zvikafamba sei. Ukanzi haa izvo munotaurirana kumba haikoni panapa. Pano ndopangu ndomusha wangu. Ndokupa guva rangu ndopamusha pangu ndopandikafira panapa saka izvo zvamunoda kutaura izvozvo munotaurirana kupi kumba ini ndauya kochenura vana vakafira umu kanzi hawet haa pakabva patanga bongozhozho haa bongozhozho ramuka vakutanga kunge wada kubata shemu uye shemu akahwanda akatiza akapinda mumota wakakakavadzana mumota muyo muno vanhu vanga varipo kusvikira Achisvikawo akasvika atoona pakuita kakutaura taura akasvika akandibvunza kuti mafamba sei tikamutaurira somataurira andiri kuita aya akanzi alright ko apa toita sei taichida vanhu varidzi wombira nowongoma saka ana sekuru tikati ana sekuru manonoka watoenda naambuya akanzi haa zvakanaka tinodawo varidzi wombira nowongoma Wakatangawo ngoma wakaita ita ndokubva waitawo mbira ndikati ko zvino toita sei apa pano bongozozo ukanzi apa bongozozo ipo pamira ndione kuti ndingataure nawo sei tikabatsirana kuti titaure akaenda Ndokunzi Shemu buda, buda utaurire vanhu vako zvaukaita. Shemu akabuda akagara, vachibvunzana kunzi ko zvikafamba sei. Iye apa kunyepa kwake akati inini ndikanga ndikamira naMike nenini noumwe wacho vari vatatu, saka ndamira ndikaona tsvimbo yangu ikagumiwa nomunhu ikabva adonhera mumvura. Kukanzi nevanhu kunyepa, ukatodonhedza woga tsvimbo. Ukanzi aiwa ndikaita kudonhedzewa nevanhu. Ukanzi right, uri kuramba ka? Ukanzi ee ndozvandiri kukutaurirai. Ukanzi ko banga, unga unobanga raukavhura uchibva wadini wacheka mvura ukaicheka sotsetse ukabva wabayirira banga. Ukanzi haa ehe haa handina kuita hayi. Ukanzi alright, mubvunzo. Ukanzi right Shemu, paukabva kuHarare ukabva sei? Ukanzi ndikandouyawo ndanga ndiri mwana wokutevera Mike kuti akandidaidza kuti uzouya kuno. Ukanzi hauna kunge mukawirirana naMike? Ukanzi aiwa tanga tichiwirirana zvedu asi ndikandozouya. Zvomagemenzi ukazotaura kuti mukasona magemenzi ekusonera vana vanoita 8 mukauya mukavapfekedza magemenzi iyoyo, vana ivovo vamukapfekedza magemenzi iyoyo vaiva maprofita, hapana akabuda. Ukanzi haa zvisirizvo. Ukanzi ndizvo zvamukaita nokuti mukavati gemenzi iri ndorakupfekera, gemenzi iri ndorake iri. Ukanzi haa alright, izvozvo ndingabvume kuti zvikaitika, asi handicharamba ba nokuti muri kunditi ndii ndikaita izvozvo. Ukanzi kuno vamwe vanhu vamaitoita kudaidza vasina kuuya kuti ngavauye, uchitovachaira mafoni. Ukanzi haye zvikaitika. Ukanzi right. Ukanzi Shemu wanga uri tsika mutanda. Kanzi a handisi tsika mutanda. Kanzi wanga uri tsika mutanda, ukasvika kwakunyengerera ukabvisa zvaukabvisa, ukatora mombe 2 nomahwai maviri nombudzi mbiri. Ada kuramba ramba. Ukanzi shuwa? Ukanzi aehe ndikazviita. Ukanzi nainzi saka pakaita kanoizi noizi kanoizi noizi, vachibvunzaniwa vachibvunza nomataurire yavaita kusvikira zvikanga zvaoma, mota yakuda kupisiwa. Ndobva tati zvino zana apa toita sei? Mapurisa hapana, panga pano maneighborhood hawanga wakutoityawo nyaya yacho. Ndonzi manje toita sei? Ukanzi uyu haasimuki pano kusvikira apinda mumvura umu. Vamwe vanondokusvidzira vanga vasiriwopo. Ndobva tati isusu kwete, zvatakuita apa ndozvokuti wadofiwa chaiwo chaiwo ndowototakura towaisa pasaidi, tokurukura nawo nenyaya iri kuitika iyi. Kukanzi haazviti wakakadzana kakawadzana. Ndobva kwanzwa kunzi anga akauya naShemu anomota, ndonzi iwewe chienda. Havana kuzikana kuti ari kuenda kupi. Ubva abuda, ubva aenda kupolisi nevamwe vakomana. Waenda kupolisi, isisu tikazosara tichipenzeredza vanhu vaya. Ndobva tazotora Shemu kubva apinda mumota yashenenamba, apinda mumota imomo, yobva tazouya manje topinda mumota yedu. Kanzi imimi changamire munopinda mumota yamunenge muri, ndi munenge muri pamberi, munhu iyeyu uyu anofanira ari kusara mumota diki. Shuwa zvikaitika, isisu tikapinda pamberi, vakomana vashenemba vakasara mumashure. Bva tafamba, bva tafamba kusvika kuno, tokutura vanhu vabereki vokufika vaya, todzoka futi kotora vamwe mashe vanga asati asvika. Saka akazosvika papai pai. Vazhinji vangade kuziva kuti Shemu wamuri kutsanangura uyu ndeupi sekuru? Shemu ndiyo muprofita aiprofita nani nana Mike. Saka Shemu anoshandira ari kuHarare. Asi mwana wemudunhu menyu muno? Ini ndotomuita munin'ina anoera shawa. Kureva kuti ndiye aitungamira sangano rainamata? Maitiro tingati ndiye aitungamira, haasiriye uyu. Mike ndiye aitungamira, ndiye anonzi isangano raMike. Uyu Shemu ainge achipindira hamene kuti ngike wanga wakasangana papi apo, waita kunga vanowigana wigana kuti uyu anotaura kuti haa ndikamira ndikadai, uyu anotaura kuti ndikamira ndikadai. Shemu ainzi ainamata kunguo tsvuku pakutanga. Pokupedzisira ndopaainzi anga akunamata nguo akunamata iyo madzibaba. Saka Shemu naMike naTerminage wanga wari pamwe chete. Asi manamatire aShemu yanenge yano chikuruku kuruku. Haasi anoziva kuti chechi yake chaiyo chaiyo yaakamirira ndoipi. Saka Shemu aiuya kuno kwomazuva kwokuti pagore pamwe anouya kamwe chete. Asiwo kuno ndowaienda uku vachosvika vachionana naShemu vachidzoka. Saka pandawa ndati inini tikazobva uku tikazouya pano pakazosvika mapurisa. Vasvika mapurisa vakati changamire tinyepei kuti zvafamba sei. Tikati ah, nyaya yacho ndiyoyo isu tanchitonhodza kuti tione kuti tingawane sei mvura kana kuti tingaite sei novana vakafa vaya. Ukanzi ko zvakafamba sei? Tikati ha motobvunza shemu nekuti ndiye anoziva mafambiro azvenu. Isisu yatikaona ndoyokutanga yekuti mukaenda kotora zvitunha ndimi muchienda kumochari wachizodzoka wano. Shemu anga achimirira kuti azouya kochenura nekuti anga asingauye asi akazouya pose paairamba. Asekuru akaramba kuti handiti kwandikabva kudhara kuti ndidzokere nditaure naye hazviiti nokuti ndikataura naye ka panoita ropa nokuti ininiwo ndinenge ndaano shungu yokuti sei anga achiramba. Saka Shemu akazobvunziwa akadaira zvimwe zvacho akabvunzwa kuti iwe ukadaidziwa musi wokutanga ukati inini ndiri kurefu ndiri kuBotswana ndiri kotora mota yangu ukanzi akaramba kuti aiwa hazvisirizvo kanzi ndizvo nesuwo tikatokunzwa uchitaura shoko iroro ukanzi ona ite tikagara chinguva tiri tichimubvunza tamubvunza tikati ano isisu hatichakwanisa kumubvunza ari woga tinoda kuti muende kotsvaga ana Shemu ana Mike sorry ana Mike kana matora ana Mike Kana terminology varipo wouya wose kuti uyu achibvunziwa achipokana uyu achibvunziwa achipokana zvavanenge vari kukuidzana ndonzi orit vakaenda kotsvaga mai vakauya naye akasvika panapa vakabvunzana vachikweshana ipopo waitana kunga vanotyanana tyanana saka inini pakuva vachibvunzana apa handandisipo ndikavasiya ndikanga ndaneta ndikati aiwa inini handichasvika panoita saka wakazosvika pakuwirirana Vabereki vabvunziwa kuti imi mukufunga kuita sei nevakomana ava, ukanzi isisu tiri kuda mombe inenge irike mari inoita 1500 yatiri kuda pamunhu ukanzi nai ukanzi yose imari iyi pamwe chete tikaisanganisa ukanzi 12000 ukanzi aorit ukanzi muri kuzvinza here ana Mike naShema Ukanzi haadi kuzvinzwa asi tichatanga tadzoka kuno vamwe vedu tovaudza kuti ndozvipi zvatichaita kana tawirirana tozouya tozonyepana. Ukanzi izvo zvakudawo mapepa hazvichaitiwa pasina mapepa moenda mozoti mafunga kuti izuva ripi. Wakange wakunge wanodhonzedzana dhonzedzana pazuva ndonzi naShemu inini zuva ranga ndichidakara kuti kuma 20 something ndokwandinge nchiuya ukanzi aiwa iwewe chidzoka mazuva ari padhuze uya uri ukanzi musi wa 19 ndowandinenge ndiripo ndopatinenge takuzopedza nyaya yacho ndopatamirira manje kuti musi wa 19 wari kuuya newabereki waye wouya tichiunzwa kuti wachati chii mapfuta ndeakunetsa patikamirira ipapo musi wa 19 ah, vatariri vangadai kuita mubvunzo kuti pari zvinezvi ah, zvakafanana nechikamu chapfuura patakasangana nemi muchiti pari zvinezvi mambomisa chinamato ichi mukati medunhu rineri ya chinamato chawahanda tochimisa sachose zvokuti zvinondipasa ngozi kubva pandinenge ndiri ndiri kundofungira ngozi iyoyo yekuti hachisi chinamato chaicho chaicho kana ndakuona hachisi chinamato chaicho chaicho nokuti chinamato hachitsvagiwi zvikawanda wanda unotsvaka chaunenge ukapfeka nonguwo imwewo iya unoziva kuti iyi nguwo iyi ndiyo yechinamato chedu hakuiti manguwo dzishanu dzitanhatu kunga munhu uri kuenda kokonza akadzi aa hazvisi ko changamire panhau yekuripwa kwemombe dzaifanira kuti dzinge dzichiripwa nevanamati ava. Pane here mombe dzakazombouya kuzoripwa kwamuri? Handidi kunyepa, wakaripa mombe mbiri dzokwana sekuru dzokuchenura kuudziwa uku. Idzi dzengu dzandikataura 20 nohwai rimwe chete hakuna kala chinhu chokundoedzesera kala pakudya kwataita kushanda kwataita mataishanda kuti tigadzirise zvinhu hapana chavakabvisa. Vakazobvisa zvinhu zvo mapfunde yacho yakaenda kurukuwa yokuchenura yacho nochikafu chishomanani. Kumhanya kwataita nomotokari hatisati tabvisira, taitofanira kutoti izvozvo vanotofanira kuti vatidzorere nekuti handisi ndini ndikapasa kuti vaite ngozi iyo chechi yavo vatofanira kundipa zvinhu zvangu. Mune chimwe chiitiko kana kuti mune mamwe matauriro ari kuita vanhu ari kuti kudziva uku kune jira rine mbiya yanga yakazowanikwa yanga ine mushonga tisingazive kuti inhau here yakambosvikawo kwamuri kana kuti makamboinzwa here? Ya, jira iro rikaitika musi watikange tina ana sekuru panapa. Ana sekuru akati dziwa rangu rikasvipa, saka ndinofanira kuti dziwa iroro richenuwe. Kuchenuwa kwarinoita ndokuti kuno zvinhu zvandiri kuona zviri pa zviri mudziwa imomo. Isu hapana zvatikaziva kuti chii chavari kutaura. Pamwe vari kutaura kuti kuno umwe munhu akafa ari mudziwa imomo. Vakanzi chitakurai zvinhu zvangu izvi, zvikatakuhwa nomunhu anonzi Muzhozho, Muzondiwa Muzhozho. Saka ndiwo akaenda noumwe wake, wakaenda wari watatu, wakaenda ikoko, wakaenda kogadzira chivanhu chavo. Wakapedza, wakanzi munopedza chinhambwe chokuti kana kuti 10 minutes mukazorora zvenyu mozoenda kotarisa kudziva kuti kuri sei. Saka wakaenda, wakasvika, wakatarisa kudziva kuyo, wakaona chikati mbuu, wakati anofunga imvura yanaya maningi, pamwe zvimafuru zvinenge zvichigabwa so. Wakazoenda wose vari watatu kuenda kumhiri ikoko, wakaona havana chavakaona, ndokubva wadzoka futi kuenda uko. Ndokunzi toita sei? Pano mukuru wani anga aripo akati ano imi michisarai makamira pano, ini ndotenderera kuko kumhiri uko, munoenda muchindiudza kuti ndikati ndaapa monditi chovha chovha kusvika ndasvika pachiri. Kanzi alright, ndobva aenda munhu uyo kusvika kuyo, akabva achiona chinhu, ubva achiti ndicho ndachiona. Kanzi ya simudzai, ndokubva achisimudza. Wasimudza hawana chavakauziva kuti munei, wakabva atakura. Pakanga pano vamwe vakomana vechipostori vanga varipo vechifana, vakati ee zvinhu zviizvi zvanga tichitozvifungira kuti zvirimo, asi tanga tisingazivi kuti zviri kufamba sei. Katakuhwa, wakabuda kuenda kunze, wakasunungura kuti wasunungure sunungure, ikatora nguva chinenge chinhu jira racho rino 2 meter and half. Wakasudugura, wakazotarisa mukati mombiya. Nguva iyoyo patikai pawakasudugura zvanga zviri zvinyoro, kwaita unga zvimatsuhu zve zvinobva pasi pomvura zviizvi zvichienda pamusoro, zvimashizha zvichitiyangayaya, so ndo zvanga zviri zvimudzi zvacho nezvimushonga shonga zvanga zviri mukati imomo. Wakazvitarisa tarisa, wakanzi ano tichiendai kumba. Wakamonera monera, wakauya wauya wapakati ponzira, vakabva wadonha vanhu ava, vakakuwara. Umwe wacho akakuwara paibvi apa, umwe akakuwara paruoko, umwe anenge akasungundiwa mbijana pamumaziso. Saka vakazosumuka, vakazosvika pano, vanhu vaya vanga vasati vose vasumuka kuenda, vanga vachiripo, vamwe vanga vari kumashopo kwanga kuchioriwa chikafu. Vakabva vanzi endai motora vanhu vaya, ndokuenda kotora vainzi maperidhisi, wouya nawo, wosvika wanzi izvi ndo zvataona kudziva izvi. Vakanzi haisati zvizivi. Ukanzi ko mbiya? Ikanzi mbiya pasove redu tinoshandisa mbiya, asi izvi hatishandisi, toshandisa mbiya nonhombo ndoyatinoisa mukati umu. Kanzi nainzi kanzi ha saka ndo zvataona kudziva kwenyu. Kanzi ha hameno nokuti tikawanda waitiwa mupi waibhabhatidza imomo. Tikati ha alright, tikagara nayo unofunga kwemazuva tinayo panapa. Vakazitira asekuru, kanzi ha vana vangu, munotora zvimwe zvinhu zvamunounganidza panapa zvichizopasa chimwe ngozi, takurai zvinhu izvi muende kuisa. Tikati tinoisa kupi? Taida kuisa kwababa wacho, kwababa waShemu, nokuti ndiye asina kuuya kuno, ndokwataida kuisa. Tikaona kuti haa tingaremedze munhu asina mhosva, saka isu takuenda kuisa kumasowe kwavo, ndokwatinoenda kuisa. Tikaenda kuisa kumasowe kwavo jira iroro munombiya iyoyo. Tichitarisa sematsananguro anga muchimboita muchiti wamuri kutaura kuti Shemu uyu naMike vanova vaitungamirira vanamati ava havana kunge vachikwanisa kuwanika pakuvigwa kwavo nekuchema nekuchemwa kwakaitwa vakanyura vari mukati memvura. Vanhu vanenge vaita mhaka dzakadai so munozo zvinowanzotongwa sei pamutemo wedu? Pamutemo wechiwanhu zvinototi awa vanhu ava vanofanira kubvisa kana kuti mombe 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 pamwana inenge ikiita kunga nhendamulandu kuti haa inhendamulandu yokuti kana munhu uyo azobuda ka anozowana kwaanozoenda kuti ari kohwisa nhengi kuti ndiwo kandiuraya iye ndiye anozochaja zvaanochaja kuti ini mukandiuraya ndikuda zvakati kuiye zvino iso hatisati taura nawo asi ndopakabuda mari inoinzwa 1500 ndopaikabudira ipapo kuti tiitire wana wedu kuti tione kuti chi nokuti mimi ndimi mukavadaidza mukaenda nawo kurukowa unge asina kuenda kurukowa woga ndimi mukavadaidza kunenge kubatsira kunge vari kuvabatsira. Zvekare tiri kuona nharaunda yepamuri kuvaka pari kuratidza kuti basa rinenge risati rapera. Pane vamwe here vana vemunharaunda vangangodaro vakatarisa pachirongwa ichi vari kumbokubataiwo nekumbokubatsirai kuvaka muzinda wenyu wamunotongera vanhu? Apa handidi kunyepa, uku muzinda uyu ndenge ndiri kundozviitira ndiri ndoga. Hapana mwana ari kuti ari kubatsira. Paakutoda kutopusha kutenge kupusha ndokunenge kwakuzondi kuye uku ah changamire anenge ari kunetsa ari kunetsa vana vake Iwo kusiri kunetsa wanake. Kare kare muzinda waiwakiwa nowana. Waiwakiwa bana neye mambo kuti haa ini ndikuda kuwaka muzinda. Wainge uchiwakiwa nowana. Zvamunoona Masvingo yaye yakawakiwa Changamire ndiye baaiwaka ipapo. Waitova nowana waiwaka pa paMasvingo ipapo. Saka ipopa ndichati ndakutoedza kuti kuhurumendewo ngaione kuti madzimambo akamira sei. Hatina patinogaidhiwa kuti apa ndopatinogaidhiwa kuti awo ndiwaridzi wonzvimbo. Hameno kuti sei tisu tikatarisa munhu ari pano pasi chitupa chake hachina kunyohwa minista hachina kunyohwa president chikanyohwa mambo asi mambo haange ane kuonewa kunge ari kumhera mhera saka tiri kuti isusu dei tichimbobatsirwawo kana kufenzerewawo kuti munhu kana akauya usiku ka anomira kunze kwomusha kare kwaita Masvingo nekuti musha wamambo haupindiri unondozotopindwa nonguva yokuti adaidzira munhu kusvika munhu achiona kuti ndiwani uri kuda kupinda umu otaura zita ndiri nhengi ndakamira ndakadai ndakadai onzi wo nzi orit wodzoka woenda kotaurira munhu anosangana namambo kuti ndokuno munhu ari kunzi nhengi ada kusvika munomu mumba munomu musiri mumba muguta macho muguta macho onzi orit endai mumuudza kuti ngaasvike achisvika haasi kuzosvika kosvika kuna mambo kuti gi zvatakuita mazuva ano anotomira wotouya iye uye wataura wozonzi chisvika wosvika onzi chitaura izvi zvaari kutaura achatanga kutaura ndiye uye abva ikoko uye uye kuti munhu ari kuti zvakati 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 kanzi haorai ngachitaura zvauri kuda shamwari wotaura wopedza iye zvino tinonge tiri kuregerera tiri vanhu mombe dzomashanga tikatarisa zviwanikwa zvomadzimambo Hapana ari kupihwa zviwanikwa izvozvo zvinowanikwa muno. Kuno zvinofanana nemombe dzinorasika, mbudzi kana munhu muranda anenge abva kusaidi anosvika pamumba pamambo otochengetiwa. Asi zvinhu izvozvo ka zviri kwaku kwazviri kuenda tisi kuziva kuti zviri kuenda kupi. Zvaifanira kunge zvichichengetiwa nemadzimambo tizochengeta nherera Dzinoti wadopfiha haana baba haana amai unotoha mombe idzodzi dzichienda kupiwa vanhu ivo vaye uchengetawo kana kuti chengeta kana dzawanda patinozoita imwe nherera tinozotorawo mombe tichipawo nherera iyeye ichiwana chokurimisa kana ichiwana chokubatsirika iye zvino hakuna mambo haanoitiwa izvozvo. Ya chokwadi changamire sekutsanangura kwamuri kuita e, tingati hapana here maonero amungati Magadzirwo azvingaitwe. Tinoona kare kwaive nezvirongwa zvakaita sana Zunde raMambo zviya sekutsanangurawo futi kwamuri kuita kuti varanda vaizosvika vachiona mabatsirwo avanogona kuitwa nemi changamire. Tisingazive zvingagone kugadzirwawo sei. Ya, kugadziwa kwazvino zvinofanira kugadziwa, asi zvinofanira zvino pushi inobvira kumusoro kuti zunde ramambo rikamira rakadai. Kare kwanga kusina umwe munhu anotipusha uku, taizvipusha toga tisina munhu anotigaidha. Taita madiro ekutoudza kuti munhu uya uite zvakati. Hakuna munhu anozouya achimira achinzi, ah, ko changamire, muri kukanganisa, muri kuti izvi, muri kuti izvi. Taita toga nokuti tisu waridzwawo nzvimbo yacho, totomuudza kuti shamwari wakanganisa, ita izvi, shamwari wakanganisa. Zvakawanda zvatinoona kuti tiri kudzoreva masimba edu pasi pasi. Tikatonga nyaya dzangu inini nowana wangu, nchiziva kuti vana vangu ndiri kuvatonga, unozonzwa kuti ah, yaenda kumusoro kwamagistrate, yasvika kwamagistrate, yanzi aiwa, matongero yamambo haasiriyo, wayasiya apa. Mambo, mambo ndiye anoziva vana vake kuti uyu ndi inhunzvatunzva, uyu tinofanira kutomugadzira tikadai. Uko kumusoro hakuna anoziva kuti inhunzvatunzva, yakunge ino chioko muhomwe. Saka isisu tinondoti ha, hapana chokuita, kutonga kuripo, tinenge tindoti ha, kutonga kweduko ndikoko kundoti tiri madzimambo, hapana chikaipa. Ukandowana kakoko kamubayiro kakoko kadiki diki kasina nobasa rose, hanzi mambo anowana mari. E, ndizvozvo. Timbokudzosera kumashure shava. Tambonzwa kuti Shemu paaiuya akasangana netsaona mugwagwa achichaya kuya kwekuno. Zvambosvika munzeve dzenyu? Ah, inini kusvika kwazvene ako kunge kunge kubira bira, nokuti vanhu vandaibvunza voseka waita kuramba. Asi ini ndikanga ndanzwa kuti Shema akaita tsaona musi wokutanga achiuya chechi yavo iyi ichinzi iri kuvhuriwa. Nofunga musi wokupedzisira wokuti vazoenda kuzopinza vanhu mudziva. Saka vanonzi akaita tsaona. Tsaona yake ari kuti mota yake, manzwiro andaita, akanzi mota yake ikabvira. Vanhu vanga vari imomo, kana kuti ikamira kana kuti ikaita sei, wakazobuda wakaona Shema ari panze. Zvikavanetsa kuti ah, ko munhu uyu tiri kuti mota yakubvira, Shema taakumuona ari panze sei? Tiri kutoti isisu tisu tiri kutobuda, Shema achamisa mota kunatsa kuimisa kuti tsvii, asi tiri kutoona Shema ari panze. Saka hawana chawakatitaurira kuti ndozvikaitika, waindozviinga zvitsitsa tsitsa. Saka iye zvino ndiri kutonzwa kuti musi waakauya akataura kuti shuwa ndikapinda tsaona. Iye Shemo yokubvawo musi iwoyo kusvikira marimwe zuro ayo, ndopandikatanga kuona kuti o, ndiye anonzi Shemo uyu. Asi anga asingauye, asi daimuona tichitaura naye achiri mwana mudiki kuno, achiroora, achibva azoenda kwaari kuenda. Asi pakapinda tsaona iyoyi haana kusvika kuno, akatozosvika patsaona iyoyi yakudaidziwa, kana kuti akadaidziwa nomudzimu kana kuti akadaidziwa nei, asi anga asingauye. Waiti ukamudaidza so, anokuudza kuti haa, ndikaneta ndiri chazouya, haa, kana ndazouya ndino magadhi yangu yanouya yanondibatsira kuti ndizouya ikoko, chatanga ndavakorekita korekita vanhu iwavo, ndozouya. Saka ndikabva ndazomuti a, kana zvikadaro inini hanchineiwo newe, gara ukadaro. Changamire, mudunhu sekutsanangura kwanga muchiita muchiti chitendero ichi maakumbosvika pakuchizorodza, zviri kusanganisira here kuti maakubva mamisa vese vechitendero ichi chechipostori, kana kuti muri kumisa cheavo vakakonzeresa kuti vamwe vazonyura? Nditi pakutanga ndiri kuti ndichamisa avowo zvitendero chakanyurisa vanhu, asi kuno nzvimbo munoziva zvitendero zvika chinenge chiri chimwe chete, maakuita ukuru, vamwe vanobva watsauka kuti ndanga tiri uku, aisi hatina kuzoenda uku. Ndopari kunetsa ipapo kuti vari kuti tichazoita sei. Inini ndazozviona padzimwe nguva ndichamisa wose kuti mirai imimi, uchitendero ichochi chikawiridza mumvura vanhu, imi mirai. Tingati pane mashoko here amakagona kuzozivisa kuti vagone kuuya nevakuru vavo, kuti mugone kuvapatsanura rudzi rwavo, kuti ava vakamirira chitendero ichi, ava vakamirira chitendero ichi, mukati mekupatsanurana kwavo? Haa, inini handidi kunyepa kuti pano ndikati, nokuti wachiuya munomo vanofanira kunge vachiuya vachosvika kuti changamire, ndino chitendero changu chikamira chikadai, wobvisa chinhu chinoratidza kuti maano chitendero chakati. Asi kutaura kwandiri kuita kuno, hakuna munhu ari kuuya achiti kunondosvika vachitendero. Kana ndikada kuti wose iwo wawa, ndovati aa. Pamwe zvingatova nani chitendero chomabhunu chiye changa chiripo chiye chokunzi chikauya chichitaura kuti isu tauyawo muno toda kuti zvakati nokuti waye waitipa njere ndiwo akatipa kuti pamwe kutaura kuno taano zvinhu zvokuti uchitaura uku zvaakubuda kuenda kunze kwenyika. Izvi zvawo zvozvitendero izvi zvino ruwengo nokuti zvinokuunza kuti anenge akaona isisu tikachena ndebvu nomombe dzinenge dziripo ndopavanouya vachiti haachangamire panapa ndaona pano chikwambo chikamira chakadai chakadai tinoda kubvisa chikwambo ichocho vana vangu vanenge varipo vanenge vachitotiti hee mombe dzevamudhara idzi dzoda kuti dzibve dzobva dzabva saka zvitendere izvozvo ka gare gare ndiri mupenyu haa ndichati aa handizvidi handizvidi toda munhu anotaura chokwadi kuti haa izvi zvikamira zvakadai nokuti kuenzanisa vanhu kutaudzana nevanhu wacho uchimutaurira kuti baba manga muno zvinhu zvenyu zvikamira zvikadai torai zvinhu zvenyu izvi kana mazvitora dzorerai kwamukazvitora haikoni ndondoti icho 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 ndichitora kuti ichi machiona kuti ee icho feku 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 yanenge yari manyepo yokufekumwa kwacho wozotora wonza kunzi tikuda mombe shanu munhu ahwara kunzi ahwara tichamubvisa munhu achapora wobva izvo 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 kuti aorit tipei mombe vachindobuda kuenda kunze kugedhi munhu ari kusara achipupa apa wakaenda kuwabvunza ko nzayo haa inguva yake yanga akuda kuzorora izvozvo haa gare gare muchanzwa kuti ndichiita aa asi chitendero ichochi aa handichachida. Tikati changamire mukati mekuchenura kwakaitwa rwizi urwu e, ruchibviswa ropa rakanga rasvibidza dziva iri e, masvikiro mati pane mashoko aakatsanangura zvingave here zvakazoreva kuti nyaya iyi yagadzirika? Ya maonero yangu ndeyokuti isisu futi tichadzoka kotaura nosvikiro racho rino nzvimbo iyoyo todzoka kotaura naro kuti isisu iye akati zvinhu zvagadzirika isu tinobvumirana tino, tino nazvo kuti muridzi wazvo nekala ataura kuti zvagadziridzika zvagadziridzika asi kana ano zvaari kuda kuno vanhu vakakanganisa zvaa zvake zvokuti zvaa zvokuko izvi hazvisiri zvomunenge isu tichadzoka kotaura nenyaya iri kunetsa yemvura kuti titaure navo kuti mvura toita sei Tadzimbikana vanhu isu taida mvura dzichinaiwa asi hatichanaiwa totsvaga toona kuti chii chinoitika. Tingati mashoko ekupendera amungade kusiyawo kune vakatarisa pachivhitivhiti amungade kutsanangurawo mamwewo mashoko? Haa ini mashoko mazinji handina ndiri kuti dei zvichiita wanhu wana wangiwawa wakafiwa Ngavarege kuita shungu yokunge yokuti ndakuda kudzorera kwavari kudzorera zviri pachena nokuti vachasiya wana wakawanda wasina wari nherera nokuti acharova achakuvadza munhu achasungwa achaenda kujeri aenda kujeri mwana uyo anga akatanga kuita nhamo uyo uyu anenge ari munhamo iyewo futiwo wana wake wasara waa munhamo saka ini ndikundondoti dei mwari achibatsira waiti wana awo Kana wagadziridzana wobva zvandoitawo zvinhu zvikanaka kubva kwasaya munhu anozonzi nenge akazosungwa akasungira nyaya yakati ndozvandiri kutoona kuti ndozvinofanira kunge zvichiita and wana wedu wanofanira kunge wachiziwa kuti nyika ino ina mambo ina sabhuku ina headman ndo vanhu vanodzuma zvinhu ndovanodzorera simba ravo kuti riite zvakanaka Tanyanya kuti utongi hwawanda womachechi anenge achiti inini ndiri pano ari pano ari kuti inini ndiri pano asi muridzi wenyika aripo ukatarisa chitupa chako chinenge chikareva mambo kana kuti mambo makuni kana kuti mambo masembura nasabhuku ipapo asi vanhu ivovo havakudzivi nokudza vamwe vanhu vasirivo Saka ndikuti nomashoko iyoyaka ndikuti dei tiri vamwe vana vedu ngawazive kuti patikabva mbavadzokere shure ngarege kuti tsvorozozo vatadze kuziva kwavari kuenda ngavazive kuti vabereki ndiwo vanhu wavo. Aiwa tinotenda changamire.